So Nyati family has decided to bless Precious Namuriake with a fully furnished house. Let me just read what they posted. And a heart of giving. Nyati family and Home Choice Furniture family, we are humbled to share something special today. As the Nyati family together with Home Choice Furnitures, we have decided to bless Precious and her husband with a fresh start. We have already found a better, beautiful and fully prepared home for them, a place where they can feel safe, comfortable and proud. Right now, we're just waiting for their approval. If they agree, we are ready to move them from where they are living into this new house anytime. Everything is set and ready for them. This is what community means: lifting each other, giving love, and spreading hope. This is a beautiful message to hear, and a lot of people were not expecting this because Nyati Garachingonzi is very ungrateful, akaomera, haatomboona kuti vanhu vakamubetserawo iye akaiteiwo nekubatsirwa kwaakaita. I think kuti vanhu vese vavo now they can safely say kuti Nyati zvinhu zvake zvakarongeka, and he was planning kuti one of the days achazoita like he was going to give back to the community, but ndofunga kuti ainyanyisa kumumhanyira stereki kubva tatoratidza kunge asingazoite anything pamberi apo. Anyway, anyadzisa vanhu. Don't judge a book by its cover. Nyati uya azozviita zvino. I think Nyati family can actually relate more to life yana Precious yavari kurarama izvezvi because they've been there. Takanyatsoona life yavo yavairarama, and vanhu vepasocial media ndo vakavabatsira. Ana Mo Boys vakabhadhara marende ema6 months, macompanies akazotanga kuita chip in vachibhadhara zvinhu kuNyati family ikoko. So this is a good thing. I'm sure kuti vari kunyatsoona kuti vanhu ava vane potential, and one of the days vachakwanisa kuitawo mari on social media and also be palevel pamwe ravo or more. Amen. I don't know what life will take them to. And chandakafarira ndechekuti they are in Harare, and Harare has got a lot of opportunities. Zvatosiyana Bhaibhiti anogara kumusha kuchiweshi uko. Paachazouya kumacompanies, macompanies anenge atotorwa kudhara nana Precious vatomhanya nechimoti. So zvinhu zvacho so ameno. This is great to hear. May God bless the Nyati family, and this kind gesture azviwanike kune vanhu vakawanda. Social media is really paying. I can see that because ukaona munhu akutoti together with this company we are going to make sure that they've got a fully furnished house to kuvabvisa kuti kudi imari yese iyo iri kushanda, so they are actually getting paid well. And tikada kutarisa zvedu kuti ana Nyati for the past, like they were trying to give back, vakamboitawo zvema-airtime paya vakapa ivo 3000 vakaita inonzi competition ye3000 rands, and also vakavapa bed, although bed yacho yaingonzi bed yacho hameno zvainge ingori. So anyway, at least vane bed yacho yekutorarira yacho. I don't know kuti ingova isina here kana kuti, but anyway, they did very well. For the past few days they have been feeling to give. Nyati vanenge vanga vachingofila when that spirit yekuita give back to the community, and we've seen Nyati kwaanogara ikoko achitenga magroceries achipa vanhu mustreet achiita se vanhu chero vaishora kuti ukupirei maSouth Africans uchitadza kupa maZimbabweans. At least he was actually doing something because aiti iye vanhu ivavo ndo vakamubatsirawo nguva yacho. Community iyoyo yaigara ndo vakamuona ndo vaimubatsira. So yeah, I think kuti we should consider that as well, not kuda ngove selfish kuti ndisi takamuita kuti aise panzvimbo iyoyo, ndisi takamudaiso Nyati, saka anofanira kutoti make sure kuti atipawo isusu. You know, sometimes it's not like he's obliged to do all that. So we are going to see a new life. I can't wait, to be honest. I can't wait to see them getting into the new house and also finding themselves, and also kuti tivaonewo kuti zvinhu zvavo they are coming from, we are talking in November, and kuti tione kuti zvinhu zvavo they are moving in stages from this time to this stage. Next year tichitaura zvimwe. I'm telling you next year, but panozosvika next year we'll be having a different story panana Precious ivava. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasara subscribe, please make sure that you are subscribed. We are waiting for you to come and join the band, join the wagon. Tell your friends to tell their friends to come and subscribe. Please comment and let's keep the conversation going in the comment section.